vafambi vemuriko valamboloko watsano inzwai kabva kauya kuda kunondichallenja kuchallenja memba inenge inodhemenja manga muriko mutare kuuya pageto kuuya kuzorohwa nare ndobvunza mubvunzo ndiyana mutsarazaro ichi chirahweka chichiri kuda dudziro kamwana kadiki kanomira nemadziro kanenge rino avanhu ngenyama ndiyana timina bhonzo kona ngali achanoimba kusondo then mauto ndikamuiga mudonzo achavhara zuda rinenge munhu wekongo sauro pakafa akafita makonzo then wakuimba kanyemba watova wabhonzo chinzwa captain ndikati action expandible wirede chinzwai musamhanye manduwe muromo waapasaidhi nekurova buwe upenyu hwenyu kandine urombo kuti zvinhu zvifambe mambo kasiyai dombo makapinda mukadya mari nemahure makutyisa vanhu kumi kunge chigure manga muripi makuita mafanifanike vhara zipi asi mambo saka ndiri kuti 7 vari kuti kushata kunge bveni iwewe kushata ka7 kushata sabauren kushata kunge baba vatensen kushata zvekupiwa mawadi 1010 kushata kunge gudo rarohwa nerekeni kushata seuri kubayiwa jackson kushata kunge expandable wirede mambo asi makanaka kani indawazo muchiita kunge mafani munoona kunaka here kwemumwe murume munenge dhaitonika kuno hamurume asi imi mitsano muringito musaite kunge gudoriyera nhongapito ndiri mauto tsanondodhifenda bato kare tsano makatiimba tumango mazato dzauya dzega farefare dzawira mutswano yemamhomzi kumbare musatembe nemakona ana ngale because basa rinopera sadj mbale ndikati totauta captain action richigeng tsano pano apa imbwengano uyaitite paiwapo dziri sarungano pano tsano munopumhanya toyitoyi kana muti makapenga sando dzenyu kaehoi motitaurira makupera kare kare munenge nhembe muri wekuchinyakare kuno kumauto tokurova indare mobva matadza kubudikira kana pambare mira ipapo